Matu! Imana Mumbamu mamuri zwa nukubuda. One pane zwa. Munosvika napa break. Musala tambise mari yangu ba mazwa. Mazwa. Maria. Last week ndakakupa mari school fees. Mukati muda mari respiratory. Ndakakupa mari respiratory. Mukati muda kurudwa mari ofosogas. Ndikakupa mari ofosogas. Iye zvino zvimuri muda chinyi? Photosynthesis. Izvi ndakufona teacher wenyu nekuti auda kundijairira. Ndiri shiri gadzini. Hanga ndikamboti everyday ndinonga ndichingodini. Iye zvino zvinotoda ndiende kunokutsvagira nzvimbo ye4 5. Handisi kuti uzendotangira pa. Ndotadza kufona nge. Foni yekuchikora yakabiwa. Yakabiwa rini? Yakabiwa. Ichazotengera. Ngatichifamba tokumbirana naye tinashaka. Iye zvinezvi kuti ndidini? Wi-Fi. Ndavaona pambosa. Bosa. Bagenda baita violence mama. Ari kupisa Ndini alipo. Ndimaivi. Makasimbere. Tinotamba munotamba ere? Tirapeni. Ndiri kumbomira ere? Ana matu ari kude focus. Matina zichinyi? Photosynthesis. Moya ishandiswa zvina tina akateipedza. Akateipedza uku. Inoita $40. Pamakaitenga ita mari. Yanga ichiri yakakwira. Iko zvine zvinenge yadzika. Pandakatengera yanga ichiri yakakwira. Asi mukafamba munzvimbo munoona kuwana. Wow. Haina. Bamnini vemo varimo. Vanenge varimo. All right. Nambo waona zvangu manje padza. Zviro zvacho. Bamnini. Yoi. God. Yani go. Ndimaivi. Mamboka sege sori kushupa mangwanana. Madikweretesa mari. Mari kuvuda. Ana yari uzarude photosynthesis. Mari yacho hadzisi kubatana ba. Manje inini ndakazobva kuchikoro kudhara kaine saka photosynthesis yacho manje hazisisina. Mazini kuda pano. Ndakufundira $40. 40. Chero yamuina. Madi kumbotanga mambubvunza maticha acho kangu. Ndo zvandikuti ndichifona arungasi foni yakabiwa. Rega ndifambi kuzimbabwe zarura. Tori pabasa pangu. Ipo papo umwe ndakamutengera bhutsu atona bhutsu dzakabiwa. Izvi photosynthesis ndichatenga zvebiwa. Zvisine zvazvo zvikagaba 1 unokwana ri 2. Ndimaivai. Saka takadaro penga udzuki. Waita undidiwana. Kuna zvarunoita. Kusakwana. Unoona pana ana ndo zvinhu zvangataura izvo. More ana tu. Tiri boss. Konyaye. Anangu yaya. Ari kuti haasi kumasondo school. Kurudwe mari dzephotosynthesis. Vaizazunga iro kudzwa. Photosynthesis inotengwa. Hapenozvo. Ndabva kwesekondari ndichikumbira Mwari achitondita. Photosynthesis angoro marecipe ekusainzi mai. Zvinoda kuzunga ira kudaro kudzwa. Zvino zvakasafara kudhara. Zvakuzopinga ndi saka pautobviswa mari kunzuti. Nyamba mukunyepa ndataura kuti ndinoda telefona ticha yenyu muchinyepa kuti kwai haizi ticha foni yakabiwa. Izwa kabayiba. Zvikoro zvakasafara kudhara vana vako vakuswera mugolf course vachitamba ndoga ndichiona everyday. Yembadayo. Ndinokudhinda. Maivai, ndakakudza kuti usaendesa vana una nasenti nyoka kwaunoendesa. Vanenge vaende pafuel crisis ava. Handovada nyimbo ze5. Nyoka zvendopanga pari padhuze. Ai, wamaivai ngaende pafuel crisis pashamba apa paboarding. Usangowesta mari pa business basters. Vanogona kukontrola vana vatu. My God, maivai. Vana vatu vanda kuti ndivadhinde. Ndikupe number idzi. Mukleme number idzi mugopa mai wenyu. Mukunzwa? Iwe saka uri kuti iwawe vana ava form 5 panopaswa here apa. Iwe ndati fuel crisis chikoro. Unohanda kutaura. Few Christ chikoro. Vananga vaenda pa few Christ amandope number dzacho. Dzombonetsa. Vanga discipline ana ma twins nezvavanoita izvi. Ndati few Christ ukunzwa. Ole mama ngima ole for results avo 2021.
arts overall 100%, Sadaro. sociology 100%. Sadaro. Ndokuta zvii, ndokuta grade Munozoverenga paiko zviro zvizvi? iwe zvakazara panews neiwe pasocial media zvese zvakazara few class ndochikoro iwe Kuma commercial. 100% ndepe 100%. Ha. Ma-commercials uko accounts 50%, geography 67%, business studies. Chindidaidzirai namba. Ndikupe namba dzacho. Tsvake pekunyora. Izvi hapana zvinhubu izvi. Hai, Ndipei namba. saka ndikupe namba dzawo. Saka handinepe chokunyoresa. Ndikunyora pamuoko. 0772 0772 836 836 420. 420. Few cries. Zvanda vanhu kwavana apa. Muchandinyatsonditaura zvakanaka kuti Apana zvamambo. nimi muri rwadzi. Phil Christ Boarding School Shamva inoti muri kutsvaga nzvimbo yeboarding yeform 1 kusvika form 6 yegore rino here kana kuti muri kutsvaga nzvimbo yeform 1 yegore rinouya. Phil Christ Boarding School yemushamva inokubatsirai nenzvimbo yamuri kuda. Kune vana vaye vakanyora form 4 vakabuda nemasubjects matatu zvichikwira asi vasina havo kupasa maths nescience vanokwanisa kuita A-level form 5 vachizonyorera O-level maths nescience dzavo vanenge vachiitiswa ma-free extra lessons kana kuti ma-free bridging lessons masikati, manheru nemaweekends pasina mumwe mubhadharo unodiwa sezvo vanenge vakabhadhara fees yeform 5 yavo. Vaye vakafoira O-level zvachose vanogona kudzokorora form 3 kana form 4 zvakare vari paboarding school ipapa mushamva imomo. Fonai panhamba dzinoti 0772 836 420 mutaure nadirector principal vamuchapondwa. Phil Christ Hill ndicho chikoro.